Mango mamuru mazera. Chakachaya pa grill shake pa target kunyabira. Open space entertainment. Chando chapira gaichi. Yes aya. Mungo Mostaff, 9 August. Pa grill shake. Pa target yekuenda kushinoi. Tinokukoka emose. Mango ma anenga chidamburu wakubva maneru kusvika kwachena mangwana makuseni. Inini first Farai nduru ze express. Even vari kuHarare kana kuChinoi kana kuDharo ndiyo chaiyo chaiyo. Uyaiti Farai tose nemudoko wangu uchinin'ina Mostaff. Usadaro mukoma inga uri mwana wa mai vangu. Uri mwana wa mama. Kupinda futi mahara freelance. Mabia zvanotonhura nengaripo. Ma prize. The grill shake. Pam chiga chiga o mafaro. The grill shake. Sadaru mukuma inga uri dangwera mai vangu. Zauri mwana wa mama. Chauri mwana wa